Dzimwe nguva wanano haiputswi nekusavimbika. Inoputswa nekushaya kuzvidzora. Nhasi tiri kuvhura rimwe gonhi rezviri mudzimba. Ndauzochinyechenza mari iyo. Na Elvis, chiiko? Ingoni ndiri kuchengetedza mari pakuti vana vadye. Ufanira unongo here mari? Na Elvis, ingoni ndiri kutaura kuti mari ingochengeta vana chete. Ko chii newewe? Na mari chinza vana ndechimidze vana. Ite zvekudya mari zvikupenga izvo. Na Elvis, every time togara tichinetsana ini murume uyu ndaneta naye. Nai ndodii, ndodii, ini ndodii. Zvakandiomera. Dai mi noise ndeyekwa iri kuitika apa. Elvis asikana ini ndaneta nazvo ini ndaneta nazvo mufunge mama ndaneta nazvo Ko chii hanzi? Akasi kekutanga Elvis anokiga mabhaketi anoslema mawe ari kunyaya ari kupopotera mari inodyiwa nevana. Saka chii chakadaro ari kupi mushedze ndimutaure naye. Oraiti mama ndirege ndimushedze muye mutaure naye kozi zvanyanya akasi kekutanga every day togara chingopopotedzana of which vana ndevake vanofanira kunge achichengeta but anopopotera kuti chikafu chikudyiwa nani hee chikupedzwa nani. Aiwa shame ndimudedze nditaure naye. Alright. Because zvanyanya zviti every day muchingodaro. Iya hazvizo. Aiwa mushedze nditaure naye. Alright. Zviri mudzimba. Dzinda kushedzeka baba Troy. Ndanzwa noise pamba penyu apa saka ndachitaura nemukadzi wenyu akati imimi muri kuita zvenoise pamba apa zviri kumbofamba sei? Ndogadzira imba yangu. Eh. Eh, kana mukadzi asikanzwisise ndogona ndogadzira nenzira dzandokwanisa kugadzira nadzo. But hatitonge nedemo. Zvinhu zvinoda kugadziriswa muchitaura mune zvakanaka nemumwe wenyu kuti muwirirane. Zvinongoita zvekugadzirisa muchiita zvekurovana kudaro zvinozobudei? Haa, alright ndazvinzwa zvamataura. Eh, aiwa, Ndichaedza kugadzirisa. Tinenge chida kuti mugare zvakanaka hatidi kuzoti mangwana mangwana noise mangwana mangwana noise. Alright, Eh, haa ndazvinzwa. Aiwa saka ende munogara zvakanaka. Yako ndainzwa pansi papa next door. Baba Troy, ini handichadi kugara ndichitya baba Troy. Cause wanano haisi yekutyisidzirana but kugara mese zvakanaka. Kana zvanetsa indotora twangu twandikauya natwo ndoenda kumba kwababa vangu namai vangu kana zvanetsa cause kugara tichinetsana ini handifunge kuti zvakanaka. Une sorry kwacho. Aiwa, ndazvinzwa but haimusi kurevesa baba Troy. Nyatsotaura izvi nemutsa kana muchiti sorry monyatsoita sorry yenyu zvakanaka. Kana muchiti sorry nyatsoitai sorry yekuti ini ndinonyatsonzwa kuti maita sorry. Sekuona kwangu ka kana rudo rwapera hasha ndodzinotanga kutonga ndozvandakutoona panapa cause every time ihasha pese pandiri kudai ihasha handizive kuti chii. Alright, ndegerero. Sorry. Sorry. Muri kurevesa here baba Troy? Torevesa. Ah, good. Kani bonotenga drink ndikutengere drink. Alright, mudiwa. Unogona kuita hasha kwemaminetsi mashoma asi mashoko anobuda ipapo anogara mumwoyo kwemakore akawanda. Iyi ndiyo zviri mudzimba.